Makadii makadii mhuri yeZimbabwe nhasi tiri mudare raChiremba Samson umo muna baba vane urwere kana kuti vauya kuzobatsirwa. Makadii baba vangu? Ndinokumbirawo kazita sename yenyu nekwamabva. Zvizhinji tichazvinzwa mudare mukunge vokurukura kana kutsanangurirwa sezvo vauya kwaChiremba Samson. Makadii Chiremba Samson? Tinofara makasimba here? Aiwa isu tinofara tiri kuona tisu vemedia tauya pakati penzvimbo ino tiri kuona mune varwere vamuri kubatsira mukati medare renyu mungatitsanangurira kana kuti muchatipa zvizere tichaona mukunge moenda mukukurukura nekutaura chinogara pamuri. Zvandoda kuti tiite toda kuti tibatsire mupwere sekuya kwaaita mukati medare rino ndizvo nei? Kutenda. Saka mupwere zvizhinji toda kuti ange achizvitsanangurira ega. Asi tichange ndichiisa sekutaura kuri kuita mhondoro dziri mukati medare rino kuti zvakafamba sei paanoziva nekodzero yekudaira achiisawo mazwi ake akasununguka ndichange ndichibvunza zvizhinji ndizvonai asi chikuru chandinoda kutaura ndechekuti vanobata nekuroya vanofanira kuziva kuti kana uchinge usina kuzvara chete usabate asiri wako ndizvona izvi kazhinji tinowanza kuti anenge asvika mudare rino tinenge takukutsurai kuti mukange muchinge muchizomubata ane zvizhinji zvatinenge taenda taberekesa nyama neropa kuti vadzimu vange vakamutarisa namusika vanhu ndizvona izvi mupwere uchisvika saizvozvo sekusvika kwamaita uku une nhau iri pakati penyama neropa rake yandiri kunzi nemhondoro ndinge ndichitaura naye e, mupwere sekunge ndozuva reposhi kuti auye pakati pedare rino asangane nachiremba kuti auye achibatsirwa ndizvo naye mupwere saka ndine mazwi andoda kuti munge muchitarisana nenyama neropa revapenyu mazwi aya mhondoro dziri kunditi mukunge nhau dzenyu dzatanga kwazvakabva nekwazvinorarama ndichange ndichinge ndichiti tizei zvimwe asi ini ndiri mhondoro handizenge ndichitya kana kuti ndichizenge ndichitenderera varoyi vanenge vakabata nekuita pakati penyama neropa ndizvona ika chabwino saka nhau iripo pakati penyama neropa remupwere mazwi enyama neropa auya pakati pedare rino akasvika akati aiwa chiremba ini ndatambudzika nedare iri pakati penyama neropa kumazuva ake saka inini pandoda kuti ndiise maoko angu pakati penyama neropa remupwere ndirekuti ndinofanira kumubatsira urwere huripo hwopera anofanira kudzoka zvekare pachivhitivhiti achitsanangura kuti ininiwo sekuuya kuri kungoita vamwe sekuuya kwaaita anenge akazvionawo akaonawo vamwe vachibatsirwa zvichipera saka iye anofanirawo kuti kana abatsirwa zvichipera nyika ruzhinji rwezimbabwe rinofanira kuziva kuti kana wasangana nedambudziko rakadai haufanire kunge uchipera simba kuti hakuna achange achindibatsira nekuti ndaritadza saka tinofanira kuribatsira kudakara mukupera kwaro ruzhinji rwezimbabwe ruchiona kupera kwaro nyika yevanhu ichiziva kuti kune achiri kutsanangura akafanana nemhondoro nevatumwa nevari kumusoro kudenga musika vanhu saka mazwi ake ndichamubvunza mazwi paruzhinji sekera ndati nhau yake handidi kuti ndiite ndichiita sekuti inohwanda nekuti inhau yaakuonekwa neruzhinji rwezimbabwe achifamba saka mazwi aya ndichabvunza mubvunzo unoti tichirarama pakati penyama neropa redu ndine mazwi andaona akamborarama ekuti pakati penyama neropa mushando wakanga usingabatike pakati penyama neropa rako vadzimu vari kutitsanangura kuti takaita nguva yekuti taimbofambira zvekuti tinge tichienda kubasa asi kuri kushandirwawo kwekunge tichibatsirwawo nevepanyika kusvikawo tasvika tawana mushando matakaenda isusu tichinoti aiwa apa ndo pataakunoshanda ndizvona izvi muchatidairei makasununguka kuti ruzhinji ruzvinzwe neniwo mhondoro dzizvinzwe kuti muri kuzvidairira ndizvona saka tichinge tawana mushando mushando uyu takauwana mazuva atakauwana asi ndiri kuona inini hapasati patora makore anoita two years kuti tichinge tichishanda ndizvona mushando uyu takauwana gore ratakauwana tichinge tichinopinda mugore ratapfuura iro ndo patakabva tasanganawo nemushando wekuti tapiwawo mushando wekuti taakumboshandawo pataakutanga kuti ndo pekutanga kuti taakushandawo tapinda munzvimbo yedhorobha ndizvona iyi tichinge tawana mushando uyu mamiriro azvakaita nhau yako iwewo payakatangira ndeyekuti wanga wakasungwa nevemarudzi vako kuti haufanire kushanda. Unofanira iwewe kusangana nenhamo, unofanira kuwana madzimai, mudzimai osvika pakuenda achituka urombe hwako iwewe hwekushanda kwaunenge waita. Saka unofanira kugara uri rombe risina kana kuti wazoshanda kana kuti waita sei. Saka nhau iyi iwewe usati waiziva wakaendawo pamushando ukauwanawo nekuda kwenyasha dzemusikawani nemhondoro. Wawana mushando iwowo vakakuroya iwewe kuti vari pamushando vange vachikuti iwewe haufaniri kunge uchinge uchizoshanda nekuti dambudziko iri musi wawakawana basa hazvina kutora nguva wakangoti garei ndobva patanga kubuda zvakadai asi pakatanga kuita separi kukura asi mauri kuenda iwewe uchinonzi sekuti madhokotera neveruzhinji vanoti ivo vanotaura vachiti igrowth ndo zvavari kutsanangura asi sekutsanangura kuri kuita dare muzuva ranhasi pari kuti wakagadzirwa musuwo wakaenda pamushando wagadzirwa wakati uchitsika ipapo wakagadzirwa nenhuta nhuta iyoyo ndobva yatorarama ndobva yatobuda asi iwewo hauna kuzviziva wakangoti a ah, zvinopera kusvika urwere hwakura hwakomba saizvozvi uchingoti aiwa ndofunga zvichangoperawo nekunge ndangobatwawo ndabatsirwa kana kuti ndamboendawo mumadhokotera asi nekuona kwandiri kuita inini nyama neropa revanhu pfuma dzingapere kana chii chingapere uchinzi uri kubatsirwa asi chabuda pasina mumadhokotera macho nemunzvimbo nekuti ndezvechikaranga nechivanhu mishonga yakagadzirwa zviri kunzika saka chandinoda kuti kana ndoda kuti inini ndichakurapa kusvika zvinhu izvi zvapera muzuva razvinonzi zvapera zvasvikawo pazvasvika ruzhinji rwerodhija ruchiona mabatiro nebasa ratinenge tichiita sekuuyawo kwavakaita uchiona vamwe vachibatsirwa handiti ndizvona here saka mazwi agere pakati penyama neropa rako iwewe ndiri kuona zvinhu izvi zvatanga kuputika kana kuti zvichiita sekuti zvaita semaronda asi zvaikura ndomukukura kwazvaita ndizvo here zvekutaura nateteguru Saka mazwi aya ndaona pawakaenda pabasa inini pawanga wakagadzirwa chawaida iwewe kunzi iwewe uparare usina mushando kana chimwe chete chaunoita ufe uri rombe ndizvonai saka mazwi andakuenda kunokukurukurira nekunge ndichienda ndichinoti uchatsanangura zvakakusunungukira iwewe kumazwi nekuti ndichadzosera mhepo kune akaiita ndozvandinotoda nokuti Ndoda kupinda kwandakaita basa ndakatanga kurwiswa nokukati nana sekuru nenyaya pamba pandaigara pamba pangu papara paamai vaamai handiti ndokutanga kurwiswa nzi ndibva ibva handiti asi pakaparira ambuya vakatondigara zvakanaka naka hapana problem zvakanaka naka semuzukuru akachengeta ambuya zvadaro ndawana mushando zvakunzi ibva ibva kubasa kwacho marwo yekuti ndishande marwo saka handisi kuziva kuti dambudziko rangu riri pakuita sei nekuti ukaona weukama hwako achikurwisa ah, zvimwe zvinokubata bata pakurapa nhau yako iwewe vakugadzira vakakutsikisa yamunoti nhuta vakutsikisa nhuta iwewe ndo zvakakonzerana nhasi uno kuti dambudziko rako vanoriona vanoti haraane makore asi dambudziko iri harina makore mazhinji nekuda kwekuti zvinhu zvavakange vakaronga kubva kumakore ekumashure kuti vakange vachiti kuparara kwaambuya vako pamusha apa paifanira kutorwa pogarwa nevakange vakaberekwa navo kana kuti nana asekuru vako iwewe vakambokutsanangurira mazwi iyayo zvakatozoda kutooneka vavanga vakundirwisa pacho kuti vari kupada asi nguva yakarwara munhu nokufa kwakaita munhu havana mubva vambouya pamba apo munhu akafa neni ndakatomupeta ivo vasina kusvika pamba ipapo vakatozosvika musi werufu Vasvika musi werufu iwewe wakanga wanzi kana ndichinge ndaparara iwewe nemufi unofanira kuzenge uchigara pano pachichengetedzeka asi chiri kundinetsa inini ndiri kuona kwaita mudzimai akambouya pamusha iwowo akaenda zvekare zvanganga zvisina nzira asi mudzimai uyo akauya kumashure shure uko auya kumashure vachiri kurarama aiva wemurudzi imomo asi ndiri kuona abaiwa zvisina nzira mhepo iyoyo ndo yandaona yasumudzwa nevaisumudza vakaishandisira inonzi nhuta vaishandisira inonzi nhuta ndobva waipefemedza kuti idzoke pakati pemusha kuti achange achigara pamusha ipapo panofanira kufiwa nekubayiwa vanhu kumazuva ekurarama ndizvonai saka izvozvi matinoshanda ndaona zvinhu hazvichafamba nekuda kwekuti vaakushora urema hwavakaona uchibuda tiri kushanda munoitwa nezvechikoro mm. ndo matiri kushanda saka ndiri kuona mazwi Atanga kunzi mukubata kwako iwewe mazwi aya anofanira kutangira mukurwara oenda mukushaya pfuma oenda mukusanzwisisa newaanongoshanda nawo. Saka mazwi aya ndicharapa mupwere, ndichinge ndarapa mupwere anofanira unofanira kuzonge uchionekwa neruzhinji kunge wewe uchifamba sezvawakanga uchiita uchibva pamusha apa asi pamusha ipapo uri kufanira kuzopagara asi magariro acho unofanira kuzopaita tinofanira kutanga tapagadzirana tichinge tapagadzira achazoisa zvaanoisa ipapo anofanira kubaiwa nezvaaisa asi tichitumira zvatichatumira kuenda kune vari kubata nekuita nhau dzavo dzavari kuita zvinofanira kuvabaya ivo eh, ndonouya ndafambira nokuti kwese kwandafamba zvinongonzi ndiri munhu pane munhu akatora hama ndoti gomara remuti reriyi gomara remuti ro akanditeketera paguva raambuya ako ndokushandisa akati mufi ndokuti chinhu chiite chibude Ndo mazwi ari kutaura natateguru kuti nhau iyi yakashandiswa kubva kumhepo yemurandakadzi kana kuti yemurandakadzi akaparara ikateketerwa yateketerwa ikabatanidzwa nemhepo iyoyo yabatanidzwa nemhepo iyoyo ikatumwa kunzi munhu achange achirarama apa kana asiri nhingi nanhingi chete anofanira kunge achiparara zvisina nzira kana kuti anofanira kunge achibatwa neurwere yakanga itori kunzi yaifanira kuuya iri nyanga asi nekuda kwekuti vadzimu nemhondoro hwepakati pemusha wako wakaramba iwewe wakabva watumira urwere kana kuti utenda rikunzika zvakanaka saka mazwi uchatsanangura iwewe zvauri kuda kuti ah, dare rino kana kuti chiremba chinge chichibata nekukuitira zvinge zvichibuda saizvozvo ndokutumwa kwandiri kuita nemhondoro mpwere pakati penyama neropa saka iwewe ukurarama nemhepo yemurandakadzi yawakatumirwa sengozi pakati penyama neropa rako yekumasure waiti wakarara unorota uchisangana nemudzimai iwewe uchiri kuzvirangarira zvakaguma kuitika rini zvinhu izvozvo zvinhu izvozvo zvakanga zvakaberekana neutenda kana urwere hwakazouya saka nanhasi uno mazwi nevabati nevaiti tichada kuti tigadzire zvatinogadzira nzira dzako dzinge dzichitambanudzika zvakanaka ndizvonai kana vapwere eh, vauya vaine kubvunza vanokodzera yekuti vaise mubvunzo zvavo ndisendere mberi nebasa rangu inini chiremba ndinoda kungobvunzawo kuti nyakuzviita wacho mupenyu here munhu akagadzira mhepo yako iyi vakanga vari vanhu vaviri vakaenda munzvimbo yemalawi ndobva vagadzira Vagadzira gona remushonga iwowo wakatseketsa nemhepo yemuparari. Mumwe chete unewo zvakamuwanawo mukufambawo nemukuita nekuti upenyu haurarami makore ese nekuti musikavanhu ane nguva yaanotemera. Vachinge padaro ndiri kuona paine mumwe chete achiri kuteketa nekukumbirira nhau iyi pakati penyama neropa rekwabva ambuya wako iwewe. Izvozvo. Muprofita wakambokutsanangura nhau yakabva kuna ana sekuru. Ndizvo zvamuprofita akatiudza tikati tinovaka muna matopanga yemunhu wacho. Nekuti makatokuchidzira nekuti ndiri kuona makasvika asi hongu muprofita wakange vaona asi simba rakanga riri parakanga riri shoma saka simba iro harina kunge richizokunda kuti ringe richikunda nhau dzakanga dziri panyama neropa rako dzaifanira kuturwa iwewe pamazuva ekurarama zvaifanira kunotangira kumarinda kumarinda uku ndokwainokumbirirwa nhau kwakumbirwa nhau negwenzi ravaifanira kupiwa kana kuti une chita cheupenyu chemuteuro waifanira kupiwa kana vari vaprofita vepanyika wawaizoenda nawo pakati perinda iroro wonotaura iwewe naambuya uchivazivisa kuti handina chakaipa nemi ndakakuchengetai nemazuva ekuti ndakanga ndiri muzukuru akanga akachengetwa nemi dziri nzirawo dzekuti murarame nekuita sei poteketerwa zvinotaurwa nekugadziriswa nzira dzako dzoenda dzotaurwa nekuti mararamiro ayakuita yafanana nengozi nekuti yakafuratidzwa saka unoita sekuti uri kurwisana nemhepo nengozi pakati penyama neropa rako saka mhepo idzodzo dzinenge dzichiteerana nemazuva ekurarama kwako iwewe ndizvonai saka ndo mazwi auri kufanira kunzi aende achigadziriswa pakati penyama neropa rako. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe mudare maChiremba Samson muHarare kuSouth Park kunonzi kumagetsi. Zvizhinji kana kuti zvichaenda mberi kurapwa kwababa ava muchange muchizviziviswa muchizviona sekuona kwamuri kuita apa. Ndivo baba ava vauya mudare mababa Samson vachibatsirwa urwere ruri kurarama pavari. Saka ihurukuro netsananguro dzanga dzichienda kwete kuudzwa kana kunyeperwa zviri kutoitika mudare maChiremba Samson kuHarare kuSouth Park kumagetsi. Zvizhinji munovabata mukunge mava nematambudziko akafanana neaya vanobatsira zvirwere zvakasiyana siyana pakati pedare ravo pakati pedare ravo pakati.